kukwazisai mose mauya pano muzuva renhasi. Tichakwidza maoko setsika yedu kuremekedza mubvuri wemanyika Senator Chief Mutasa. Tichazokwidzazve maoko ekutangisa dare redu. Tozonzwa munamato kubva kuna sabhuku chakambeni tisati tatanga. Ngatikwidze yedu maoko hecho. Echipiri hecho. Sei meso edu tose baba ere murumbwana ere munoera baba mune masimba ose mangwanani ano tiri kuuya pamberi pousi hwenyu taapano baba wemasimba ose gadzirisa zvidetso zvemukati meupenyu tiri kuunza vaiyananisi vose nevaiyananise mhuri dzenyu hongu hongu kwete kwete tozorera mbiri kwamuri Kristu akafa ruponesi wedu. Amen. Vane nyaya dzavo munodaidzwa motoreswa mhiko. Kana maakupira nyaya yenyu munotanga pamusoro iyi tangamire. Zita rangu ndini Nhingi motaura nyaya yenyu mazvita. Nyaya yekutanga pazuva ranhasi iri pakati paEvelyn Mbaza versus Alfred Rangwana. Evelyn ari kuti baba mukuru ari kuramba kugwa nhumbi dzababa wangu. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pamambo pedare ramambo Mutasa. Zvese zvanda zvechokwadi. Zvese ndichataura ndezvechokwadi. Ndikaipa nyaswa nemhosva. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ndikanyepa nchanyaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro iyi mambo Mutasa. Pamusoro iyi mazisabhuku. Pamusoro iyi vese vanoremekedza. Nyaya yakamira yakadai. Mai wakashaika washaika muna November December wakadaidzwa baba vadona baba vakawadziwa kwe6 months wakarara June baba bva washaika baba ataingokwira tichidzikana kusvika takazoona sesusu vana tatiripo kuti izvi hazvichadi chipatara chete zvaakuda chipatara nekubatsira. Takadaidza baba mukuru huyai tidini tiite zvekufamba. Baba mukuru vanoti inini kufamba handifambi. Mukatova nyaya yekufamba unotiisa inini handiti zvekufamba, fambai imini. Pekupedzisira petakadaidza uyai tifamba, wakatova kuti fambai imini. Zvinenge zvabudako ndozvemunenge madini zvemunenge manza. Inini handiti zvekudini zvekufamba. Ende panapa handichadini handichauya. Joshua wakagara, baba wachirwara. Tichigesa baba, ivo variko kumba kwavo wakagara. Kobva tazoti isusu urwere wazonyanya. Vataenda mapurisa. Vatasvika mapurisa vatataura nyedu mapurisa. Mapurisa vabva vafonera, vauya mapurisa kuyo. Ko muri kurambirei kufamba nevana. Famba ika kana muchiti mimi hamuna chamunoziya kana kutobatsire vana. Famba ine chinyi nevana. Takaenda kofamba nawo. Newaning'ina wangu. Nemwana wawo. Zvakabuda ikoko ndezvakabuda ikoko. Iwo vanozviziya zvakabuda ikoko. Vachatsanangura vega zvakataurwa ikoko. Asi wakadii wakabatwa. Banguru. Takaenda kumukuwanhu 2 etakafamba. Baba bva washaika. Washaika baba.
iwo hawana kuuya parufu rwavo. Wakazoende kokumbirwa nana sekuru kuti atingaigi mukwasha pano. Iwo mukoma wacho waripo padhuze kana. Ngatiendeko kubvoenda kotaura nawo. Ndokwako kubva waika baba. Vaika baba kubva waenda kumba kwavo. Wangoti ndakwenda. Vabvunzwa zvemakwenda kohembe nekumubvumo mangwana. Zvikanzi ini ndiye ndisipo ndikuenda kuchechi mangwana. Ndichakupai mwana womuchadini womuchaenda naye kumubvumo. Weshuwa mangwana wacho akamukira kuende kumubvumo. Tadarika titora mwana wavo kumareni kwavo. Taenda kumubvumo bhadzika kumba kwavo. Hembe nanhasi dzakangogara. Saka isusu zviri tine soti hembe idzodzidzi dziri kumbogarirei, hembe hadzisi kuda kugoyiwa ngei. Ende plus tiri chimwe chinhu chatiri kukumbira Changamire, tiri kukumbire kugadzirise musha wedu nawo iwo baba mukuru. Pamusoro pezvo musi baba wakashaka musi 15 June 16 bva tapuhwa mafdafiti. Ndipo kuno voti pamafdafiti. Mafdafiti akatora peace order yekuti handidi kuona muchiomba kwangu muchitaura nyaya yekuti ngatifambe. Ndipo kuno hatisi kuda nyaya yekuti mudini mutitaure nyaya yekuti tifambe. Saka isusu hatinoda kuti tidii tigadzirise musha, tinoda kufamba, tinoda kuti tifambe tigadzirise zviri kunetsa musha medu. Ende hembe dzababa tinoda kuti dzigoyiwe. Kana dzisi kugoyiwa toziva kuti chirumisa kugoya hembe dzababa chii. Mapedza ere batu. Ndapedza. Gerei. Gerei ngaso. Bam. Good. Niko. Pamusoro Changamire. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yeso shande chokwadi. Zvese zvendichataura ngezvechokwadi. Manyaswa nemhosva. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Mwari ngaandibatsire. Pamusoro Changamire nevamwe vese vanoremekedzwa. Wana wemuning'ina. Wana wangu hawa. Ngati ndaigara mutaundi. Iwo achigara kumba kwangu. Wakagara for over 30 years. Danga mvura. Takawapa wagari danga mvura kuna. Saka pendakazoti ndakuya kudanga mvura. Takawapa 7 months. Chipa ndazoapa 1 year 7 months. Vachigara pamba. Saka tauya pamba. Pakatanga kuitawo noise. Noise ngeyekuti ndapasi mwedzi nayo ndizozwa baba mukuru muri muroyi. Baba mukuru muri muroyi. Wanoenda konini? Ndakachengeta ndikamutaura kuti uyu vakanga ari Mozambique. Vakanga ari Mozambique. Sorry. Vakanga ari Mozambique. Right. Baba wacho vakanga ari Mozambique. Baba wacho vakanga achirwara. Ndikavarapisa. Right. Ndavarapisa vakaona basa kuBulawayo. Ndoko akazosenza. Ndikavapa umba yangu danga mvura akagara over 30 years. Mai acho akanga ari Mozambique. Tari Mozambique. Ndobva ndati ngauye obva auya. Ndobva ndavatoresa zvitupa. Vasvona ndakaguma ndavakuchaji ofisi zvitupa. Nhasi uno vari kunditi ndiri muroyi. Ndiyo nyaya iripo. Saka ino nerimwe zuva takaenda kumapurisa. Mapurisa akatifamba nawo. Enda nawo kone maprofit. Takaenda kumaprofit matatu. Taenda kumaprofit matatu. Hapana chakabatwa. Uchitatu ndio akati no mai acho ndio ane zviro. Right. Then nofamba kwenguva wakazoenda zvekumapurisa. Ndibva ndadaidzwa. Ndikazoenda yekun'anga. Ndibva taenda kun'anga. N'anga yekutanga iyi yakati ndakapuwa mushonga ndichiri mwana mudiki nemunhu wechirudzi. Ndakakura musagubha. Ndebvu ndio ndakakurira. Ndikati okay mushe ndinyarare. Taenda pane imwe n'anga. N'anga imwe ndibva
akaza iwe ona kuti neita ukabata chiro chakaita fandika mari uchida kuita uite zvimwe zviro zvinobudirira azviiti ba ndo zvendiri kuona inganga ichitaura yeye then munin'ino wake akagara pasapo obva ti no babangu ari kudini ari kurwara ndokwanisa kurapa saka munin'ino wangu wakashayika nestroke wakaita kairi wakastroka kairi mudzimai wako uyu ari kurwara ndii ndaimurapisa akaita right wanga ine inozwi growth musoro wana odaidzwa ngatiendese kuonini kuna pfumojenda kuhospital obviswa zvirimo zviri mumusoro wakaramba no ngatiende kun'anga akadai right ene webva andoramba achindionini obva atange zvekurwara futi obva enda zvehospital zvikazani something musoro anofanira kuoperetwa obva aramba ene obva ashayika right saka ndaiti ndikaenda kumba kwavo zvaizi siya ndacherera chiro pane mumba iri kugimboki takaenda nemudzimai wangu takange taenda kobata maoko uye akanga ari pamberi pedu right ari pamberi pedu isiso kubva tadzika pataenda kobata maoko pendakandobva ipo napo zvikazaa paumba paiswa nini aisa zviro vachereko kubva mazuva iona ndakabva ndataa kumba kwavo handichaendi ndobva ndarega kuenda right anyway tingati 2019 makore aisaya ndanga ndisingaendi ndakazoenda pakazoshayika mai acho bva ndaenda vandandomiramirawo right ndingati mudzimai mai acho akashayika muswa ndingati akachengetwa muswa 16 November munin'ino wangu muswa 15 kana kuti 16 December wakabva aita stroke obva aendeswa kuhospital saka vanongorora kuhospital madhokota ari kuti wakaita stroke kairi iyi yechipiri saka pamusoro mazuva many point dzataambashaya kadzi pane nyaya yenhumbi nekusafamba ndo many point idzozozwa kuti nhumbi tinogona kugowa ndio tiri nyanya kudai nhumbi ndogona kugowa kuti zvayaonini nhumbi ndogona kugowa uri pamutepa tsika chiwanu tinombomira kusvika 6 months apera kana kuti kugowa nhumbi ndozvaitwa kare but anyway kana wachida zvava kuti zvigoyiwe ngazvigoyiwe iwe aiwa zvamusona kuti munga mururimidza ana here okay kuti wachida utipa date nini zvigoyiwa wana wari kuti tiri kuti baba mbatya dzabhuruu ngadzigoyiwe iwe weiramba ururambirei tairamba ndikuzvindaizvi ndiri muroyi ndinonamusiwa kuti tipe date se waende wakakuinga here kuti muri muroyi kana kuti makaita mazwira wakandiwinga kunatsokudirect pamba chaipo saka ndakadzora peaceful day wakauya navo babviswa kuhospital general hospital obva auya navo pamba pangu ukazuri muroyi zvakati waine mamonya nevanhu vakawanda aiwa sababa katawa saizvozvezvo tomara mwaonaka kuti achagadzirisa zvinhu nekuti manidai imi munogadzirisa zvinhu munozovapa mhoso wana munozovapa mhoso inonge iri yawe asi zvekugadzirisa madini magadzirisa ndo zvinoita baba wakadini wakangwarira zvekugadzirisa ndokugadzirisa date mati ndinoronga date iwe baba ndiwo taurira wana kuti mbasha ngatirungu tafunga kuti muti wakati taurira mama tamu newana woziwa zvakanaka saka inwe pamusoro mbasha toronga gore muni mwedzi unouya muna kuta pamusoro pane ka element kekuvharavhara zvimwe nekuda kuti action iri kumberi muchitadza kuti action iri kudiwa
because chinhu ichi chekutanga totizive kuti chakambouraya baba chii, chakauraya mai chii, ndopekutangira baba. Andikamati mimi akanonzi akastroka kairi, mai akazane growth musoro, ndozvakauraya. Imi wasikana death certificate yenyu pakanyorwa kunzi cause of death chii ya baba. Because death certificate pakanyorwa cause of death. Saka ndikuti cause of death iri kuti chii? Iri kuti chii? Pneumonia. Iri kuti pneumonia handiti? Haisi kuti uroyi handiti? Iri kuti chii? Pneumonia. Baba wenyu akastroka here zveshuwa kairi? Akastroka kairi zveshuwa? Ndizvo here? Saka imimi chamuri kuda kuna baba wakastroka kairi, kozi yekustroka chii? High blood pressure, munhu wostresseka, wopinda mudepression, handizvo? Abuda mudepression wobva astroka, handizvo? Chakati baba apinde mudepression chii? Chakati BP ya baba ikwire chii? Because chakazouraya baba istroke, handizvo? Baba wanga urimbofunga nezvei, chii chachiri kumboitika? Because right now ukatakatarisa izvizvi hamukwanisi kumira pamberi pedare muchiti baba akaroiwa, iye cause of death padeath certificate utaura pneumonia. Muroyi ari pano anokwanisa kuroya munhu nepneumonia ndiani? Tinotivhunzana pawaroyi wese wari panapa, muroyi anokwanisa kuroya munhu nepneumonia ndiani? Pamwe pacho, let's not create ma problems pasina chii? Pasina problem, handizvo? Asi chimwe chinozoti vanhu vazofungire nyaya ichii, inyaya zvinenge zviri kuitika panguva iyoyo, kuti panguva iyoyo yaitika zvinhu chii chiri kumboitika. Ndazwa zvamataura zvese zvekuti wanawa actually waitogara pamba penyu 34 years. 34 years. Ndizvo chaizvo ndikavafundisa uyakoya achirwara ndikamurapa. No, ndosaka ndati babaka kwese ikokoko ndakuzwa, ndosaka ndandakateerera kuti chazoita wrong chii kana makakwanisa kuti pamba penyu muchengeta wanawa 34 years, muchiwarapisa, muchirapisa wabereki wavo, muchirapisa iwo, muchiita sei zvese zvavari kuda, muchivaitira, muchivapepe kugara. It's not easy kuti munhu akupepe kugara mutown usingamupi rent. Mai wacho ndini ndakatoresa chitupa kuti waite zvitupawa ndini. Baba musasenzese maoko. Izwai, sorry, ndiri kudzoka kumashure. Wai ndiri kudzoka kumashure? Ndiri kutsvaka kuda kuona kuti zvinhu zvakazonoshatira pari. Asi pane pandazwa pamati mimi hondo yakatanga pamakati wana chibuda ipamba ndauda kugara pai. Ndizvo chaizvo. Ndo pakatanga kubuda nyaya yeuroyi. Asi mazuva airapiswa vanhu, mazuva aipiwa vanhu school fees, aita sei hapana uroyi wakambobuda. Asi pazozi chibva ipamba ndauda imba, uroyi watanga. Ndizvo chaizvo. Umba. Munoziva pane inonzi pachirungu ostensible reason. Kupa reason isiriyo asi iyo reason chaiyo uri kuiziva. Ndo zvatoda kuitwa pana. Wasikana matida muziko renyu nababa mambotaura imi mukati makambofamba nababa makafamba kutatu nechii baba zvakataurwa vanozviziva. Baba wataura takafamba kutatu asi handina kuzwa paine pautaura ndakabatwa. Right, ndo zvandandoda kuti utaure kuti anonyepa. Ndo zvandandoda izvo. Chisumuka utaure kuti baba wakati makazi chii pamakafamba. Wanonyepa mwana. Hauti anonyepa. Kunyepa kunozikana nekoti mitaura. Iwewe taura kuti kwamakafamba kwakazi. Takafamba tikaenda kwetakaenda. Zvikazi. Taenda paya papa. Kusumuka kwetakaenda takasumuka tichide kuenda kwamama. Tasangana paroad pabus stop yakwatifonera chiti chiuyaita mira tiende nemwana wawo. Iwo achibva kuti muri kuti tiende, mari yekubhadhara mberi munayo here. Kata isusu mari hatina mari kune kubhadhara mberi, tine mari dzematransport.
zvikanzi mwana wacho imimi ndimi makatanga nyaya yenyu saka imimi ndimi munofanira mira ipapapo uri ipapapo zveshuwa wawaitiwo wada uko kubhadharira mari mberi ndiani saka mamuruti here baba basa renyu ndere mimi mushandise kuti besides kugara pamba pake achikugarisai pamba pake achikurapisai achikutoresai zvitupa achitaise zvese imimi ndimi mune nyaya yenyu yekung'anga yamunomupuma futi ndiye muroi moti ngatiende futi wobhadhare iwewe wobhadhare ng'anga iwewe pamusoro something is not right somewhere inini handina kuti hapana akambowati vanoroya ndati handiyo nyaya yekuroya ndati akafunga nyaya yekuenda kofamba ndiani tese taingofunga nyaya yekofamba nenyaya yeurwere wanga uri wakuwanda hamusi unacha kuita straight ndati akatanga kusumudza muromo wekuti ngatifambe ndiani ndiwe saka mari yekufamba angada kobhadhara ndiani taingobatsirana apa you were not in agreement because imimi the reason why makati kuda kufamba is because you had the problem asi uyo anga asina problem anga ine problem ndimi kamumba saka akainitiate move yekunofamba ndiani ndimi saka aifana kuti bear the cost yekufamba ndiani ndiwe watanga chi watanga nyaya yako saka why waida uzoshare neuyu asi iwewe ndiwe watanga nyaya yako murizwa point then iyo taitapfuura pairi chitaura iwe kuti kwamakafamba kwakazii kwetakafamba isusu takasvika wachibva watsanangurirwa mahwariro ari kuite baba kuti ngeimimi musi kubatikana nenyaya musi kupepukira munin'ina wenyu uri kurwara ngei musi kubatikira zvikanzi ishuwa yobva watanga kutaura nyaya dzekuzi ndikuzi ndinoroya chichi payapa zvikanzi baba makwenyu ndiri kuona makwenyu asina kuchena murupike pokesana nazvero kuti makwenyu haana kuchena awaidaira handisi kupokesana nazvo zvikanzi ndiri kuona makapiwa mushonga nemunhu wechirudzi kumashuro muri kupikisana nazvo here zvese vaidaro kuti handisi kupikisana nazvo tazobuda muya kuchibvunzwa nemwana wauri panapa mukomana akubvunzwa pezi baba mabati kwake imini zvikanzi ndandichingadairawo ndandichingadairawo maizodaira sei aingodairawo makaenda kungani kwaingodairawo takaenda ku2 kuchingotaura zvinhu zvakafanana kumwe kwacho wakazi mimi baba imimi ndirude kuona pane zvinhu zviri kunetsa musha menyu saka zvinhu zvindiruda mese imimi nemunin'ina wenyu muripo apa kuti tione kuti zvinhu izvi zvinani zviri kushupa mumusha izvi mukaenda here mukoma nemunin'ina wakaenda here havana kuzoenda ba ndopetakazoti ngatitsvagei mari tabva ipapo apo tikati isusu hatichafambi kumwe kwechi3 kwetafambe kukwakwana ngatichibatanidzei chimirai purpose yekuenda kwenyu kung'anga yanga iri yei tatufambira baba anga ari kurwara tatufambira baba edu anga ari kurwara purpose yekuenda kung'anga yanga iri kuti mamurufambira kuti baba ari kurwara aite kwadi ndizvo handiti masvika pang'anga paya ng'anga yobva yati baba wenyu ngaauye apa mukoma wake papi apa wari true vanhu ava tiwataurire zviri kudini zviri kunetsa handiti imimi hamuchatori baba wenyu kuenda kung'anga kwamazi uyai namukoma wake mukoma nemunin'ina ngawauye you decide instead kuenda kune imwe ng'anga yechitatu hatina kuramba saka purpose yenyu yekufamba yanga iri yei because chandandada kunzwa muri kunditaura kuti pakanzi mukoma nemunin'ina ngawauya apa takanotora baba because baba anga asati afa anga ari mupenyu handiti takanotora baba tobva taisa baba apa tobva taisa munin'ina wacho papi apa ndokubva wataurirwa kunzi zvakati ndo zviri kunetsa mumusha so it means you initiated a process but the process yamainitiate haina kudi haina kupera haina kuvharwa bai and up to now is still open sei makadecide mi kuti baba nemukunin'ina wake wasauye pawanzi wauya apa who decided akadecide kuti mukoma nemunin'ina wanzi wauye pang'anga yamaendera imimi wasaende ipapo ndiani takazowafonera baba kuti tiende taida kuenda navo vese vari 2 nokuti isusu problem inge penge kuti baba vangu vasikafambi baba vangu vari wekutakura nemota tachizowafonera pekuti ngatidii ngatichiwendi iwo akaramba
tsika wachibva watoita nekuti bloka mafoni kusvika baba asvike pakuzoshaika. waikubloka ifoni patika chatanga chii uku chati mutange kufamba inyaya yekuti matanga kuaccusana kuti iwe uri muroyi iwe hausi muroyi ndo zvakaita kuti relationship yenyu iite sei ishate. Hapana akambonongedza munhu kuti muroyi changamira. Hapana akambonongedza kuti alright chandisingadi inini kushandisa chinhu chinonzi first person plural. Munozwa mtu pachirungu wakaita chirungu kana paine maticha pane chinonzi first person singular I, first person plural we. Andizvo handidi munhu anoshandisa first person chi plural. Why? Because uri kuhwanda ukati taka kana uchiti taka, what do you mean? Kana muchiti taka angamuza mtu taka iwe nani? Andizvo it means pana driver the ship. Who is driving the ship? Ndiye munhu anoda kuziya pangaruzwa kuti nhasi taenda pangangai, mangwana taenda apa, mangwana ngatienda apa. Ndiani? ndaifamba nani nangu. Angamona pane nyasho. Murikuona pane nyasho. Ndaifamba newaningi nawani wangu. Meaning kuti baba was not part of the process. Pamakazvitanga izvo makazotanga kuingeja baba paine pamama asvika pakazozi baba ndiye muroyi mova machiti ngatichimudzosere ngatichimutwakure tuye naye. Asi mama pedza nyika kare maakuda kuunza baba padhuze kuti muchimupedzise kuti mama achimutaura kuti ndiwe muroyi takubata. Asi pamakatanga kutsvaga muroyi kwese kubaba anga asipo. But your issue now, issue idiki yekuti baba waruramba kugowa chii mbasha. Mbasha izvo zviri dziripi? Dziri kumba kwani? Dziri kumba kwedu isusu. Kumba kwenyu imimi. Kudanga mvura makazobva here? Kudanga mvura ndokwatogara. Kwa baba munini? Kwa baba munini makabva here? Kwa baba mukuru takabva pakasodzwa kare kare. Kwa baba mukuru makabva? Mune penyu pamakugara? Tine penyu. Ikoko ndo kune hembe dzababa? Ndo kune hembe dzababa. Baba ndiko wakafa achigara here? Kwamuri izvo zvese. Saka imi muchamuruda kuti baba mukuru wauye wagowe hembe. Ndo zvamuruda. Ndo chekutanga baba makambo approach kairo kuti mugowe hembe. Handina. Makambo mu approach here baba kuti hembe zida kugowa. Akati chii baba? Akati hembe dzababa yenyu handina basa nadzo kugowa hembe dzababa. Akati gowa hembe dzababa. Akambodzisunga hembe dzababa. Because hembe dziri muwardrobe here. Dzakasungirwa ka? Andika dzakasungirwa here? Izwa izvo kana maakuda chiwanhu ka itai chiwanhu. Kana musi kuda chiwanhu siyanai nechi. Because kana hembe dzisina kugoiwa musuwa dzinofanira kunga dzakagoiwa. Dzinosungirirwa. Handiti dziri bed spread dziri pai handiti hembe dzemunhu dzese imomo square. Handizvo adzisungirira ndiye achadzita sei? Ndiye achadzivhura musuwa dzinozoda kugoiwa. Ndo chiwanhu icho chei. Saka akasunga ndiani? Hanzvadzi yangu ndiye akasunga. Aiwa hanzvadzi inosunga wana sekuru wanga waripi? Ana sekuru anga apera kuenda. Wana sekuru waienda sei? Munhu awigwa nhasi hembe dzaifanira kugowa the following day. Aninga the following day ndo pakaenda kovhumurura. Handizvo mabva kovhumurura ndo paya paifanira kugoiwa chii? Handizvo
Saka wana sekuru wanga utizeya. Wana sekuru wakati isusu hatikwanisi kugowa hembe dzemukati. Izwa izve. Wana sekuru. Wati kutora ndo wana sekuru wepi adzam. Anga dzamai. Wari pashori. Izi muzukuru wawo. Aiwa. Isu tutora sekuru upi. Aba muta kutata Pana sekuru wa baba. Sekuru wa mai. Uyu kumusha kwa baba. Ndi sekuru wa baba. Ndiye anosunga hembe, noti sekuru wa mai. Sekuru wa mai anosunga nedzinza rimwe chete na baba. Yes, asunga hembe dzemukwa. Saka pazvikutorakidza kuti sekuru anga aripo chete sekuru wekwa mai, sekuru wekwa baba basa. Awapo. Arufu vanga asipo here. Apato uri nana sekuru kwana baba itusi. Saka nadzinzira wapambona kana munhu ngari mave mvuri ndiye. saka maopiwa Ndiye kwana mai. pamusoro iyi pane sekuru achihobo ndogara mwese. Sekuru achihobo ndogara mwese kumafederation. Ndiwo aigara vachiuya chimona everyday sekuru achihobo. Vangadai vakasunga. kana kupindira mibvunzo wabvunzwa nashumba kazi angari mai mvuri ndiye hapana Izweka. Imimi ndimo vanhu musikazivi kana chiwanu kana makazara zara nechisakubva. But muda kuita chiwanu chinokukonzeresai. Chiwanu kachiita wobva wachigurisira pasaidi chinokukonzeresa. Chinokukonzeresa honzwa iyi. Iyi yamakunetseka iyi ihonzwa iyi. Ihonzwa iyi zvinhu zvamusiri kufambisa zvakadii? Zvakanaka. Because sekuru wekumusha kwamai habati kuti mai wemvuri wemukwama. Because munhu pakafako pana mai wemvuri ka. Mai wemvuri wake wamunotokumbira kuna sekuru. Saka akaita mai wemvuri wababa wenyu ndiani? Because wana mai wababa wenyu ndio yafanira kuti wana mai wemvuri. Saka papa sina mai wemvuri. Papa zina. Iko magari Because mukaona chimwe chiripo ndosandati chiwanuka. Chiwanu choda kuchinzwisisa mwa machitanga mwa machipedza. Kana musikachigonika bvira yekusiya kuti chimwe chacho chinokonzeresa kuti zvinhu zvifambe zvakadii. Hembe. Baba hawana chaanoita baba. Baba anenge akangogara kudai. Waridzi weprocess wachiita chii? Waita basa ravo. Baba haana chaanoita anenge akangokuzi baba yamusha right chiri director right wakomana wana sekuru wapo wana sekuru chitanga basa isusu tisu wana tati wana sekuru chita basa. Watodini? Watopedza kotogara pacheya yaka. Wana sekuru ndiwo anoita zvese zvekumwaya mvura, ndiwo anoita zvetsono, ndiwo wazukuru wachichipa vanhu chigowa. Sekuru ndiye aita sei? Uyu anotopiwa kuzi ndiro yekutanga. Anditi inopiwa baba yamusha kapu nesipunu nei nebread. Wotozichipai baba yamusha ndizvo anopiwa wakatodini akatogarawo. Sekuru nononga jazi. Sekuru achitononga jazi rake reusekuru wobva atitunika Wanochipiwa. wana povo wozopiwa. Munozviziva here izvi? Takazviona pana mama. Saka sei kana makazoona pana mama sei pana baba zvisina kuitwa. Kubvunza. Isusu hatina chatetizi. Aiwa. Izwa izvo ignorance is no defense. Hatina chatetizi. Kusaziva manje ukauya kudaro usingazivi unofundiswa kuti zviro zvinake. Handizvo. Because dare rino handire kotsvaga mhosva. Ndine kuyananisa vanhu kuti pakashata pagadziriswe kuti vanhu vagare zvakadii. Ndiyo purpose yechi. Dare rino handire kuya kotsvaga mhosva. Saka chandiri kuona apa ka imi muri tso. Wana nababa ipanai zvigaro zvenyu. Baba oita zvake zvechi zveubaba. Wana oita zvavo zvechi. If you want wana direction, go to the father. Baba okupai direction kuti apa toita sei takuita sei. Baba basi kuziva anokumbira kwazvo tichada kudai process yakati chofamba. Pamwe pacho mapostori akanaka, nganga dzakanaka dzinobatsira, asi pamwe
mukaende pane mupostori asiye kana kuti ng'anga isiyo munosumudzirana matemo, because mutemo weng'anga ndewekuti kana wauya uine dambudziko kana utusida unobva wane dambudziko. Kana uri mupostori ukaenda wakachena unobva wane dambudziko, because kumupostori hakuna munhu anochena anotsvaga mupostori. Hakuna ng'anga inotsvagwa nemunhu akachena, hakuna. Akatozwa kuti moment wanoka padhova une dambudziko anotaurira dambudziko rako kuti riri pakati iro risipo. Mungona nyanduto pamwe pacho guys, ngatiite zvinhu zvekuti muri tiite sei, tiwirirane, tipane zvigaro. Ndazva baba wandarwadzikana sei zvaakakuitira imi semhuri kubva kubaba wenyu nemi wana zvese nekugariswa mumba make. Asi nyatsoziva kuti vanhu vandira kuvaroya, asi mochengetwa mumba make 34 years anoziva kuti ada kuroya iyi. Pamwe pacho ngatimbotifungei kumashure zvakaitika kumashure. Kwamunenge makabva ndokure, asi pamunenge makuenda padhuze, but you spoil kanguva kashoma shoma kasara nenyaya yegreediness kana nyaya yekufungirana suspicion. Muhamakanya zvinhu zvakawanda. Imi baba chiendai mogare kumba nechii newana. In fact is why zvandutoda chaizvo wana rakidzai respect kuna baba. Baba must not come to you. Imi ndi munofanira kuenda kunani? Kuna baba. Morongerwe na baba. Kuti wanangu ndazwa chichemo chenyu mati hembe zvoda kugoiwa. Muchinoronga dheti zvekuzviita wamunofanira kuzoronga kuti vachauya ndiani nechizvo muri kumba kwani? Baba. Inyaya yekuchitsvaga kuti baba wenyu akafa nei, handiti kana mai akafa nei, kana mumusha muine zviri kunetsa, handizvo? Chibva mamutaura kuti baba patakatangira paya hatina kuzopedza. Chinhu ichi chiri kudii? Chichiri kunetsa. Handiti? Tatiri kuti muchitigaidhe kuti tigadzise chii? Zvinhu zvipere. Handizvo? Muchitsvaga, musaende kutsvaga ng'anga dzenyu dzamajaira ba. Kana mapostori enyu amajaira. Munobatsirwa kana muri kuwada vanhu vari genuine vanokubatsirai chaizvo chaizvo. People who can tell you kuti pane dambudziko kuti hapana. Not vanhu vanokutsvagirai chii? Nyaya. Tite tete. Right. Saka imi muchamuda kuda kuti mungozigadzike pamwe chete nababa. Dzokai pamamuri paya pana baba. Mubva matotaurirana baba uyu mutaurire maproblem. Kana aramba. Muruzwa point yako. Maenda kwaari kana akaramba. Zvamuri kukumbira. Muchidzoka kuno kumai. Then isusu tochimutaurira kuti zvikuita. Chiendai naye moenda kumba kwake mosvika momutaurira zvamuri kuti zvinyuito zvenyu zvese kuti baba toda chakachakachakachakati. Kana akaramba mowa machidzoka kuno isu tobva tachimubvisa bhutsu. Tiite sanditi. Because ndakatarisa nyaya yenyu chaiyo handinoisa kuona pane udzamu hwekuti maifanira kusvika paextend yekunzana padare pana. Yanga iri yekumba kwenyu. Yanga iri nyaya yekuti maifanira pana zvigaro mowa mangowirirana. Kana iri sori mowa maitana sori patatu zvatakataura paya handizvo. Motoenda mberi kugadzisa chii. Because handina zvandikutaure hakuna kwamunoenda ka. Muchitaura kuti pepa riri kutaura cause of death kuti pneumonia. Cause of death yamai yanzi chii? Inonzi respiratory pneumonia. Handiti? Meaning kuti nechekuita nechi nekufema. Maorgans nechekuita nechi nekufema. Yababa iri kunzi chii? Pneumonia. Ehe. Kusuroka kwemunhu chinhu chikutotanga chiripo pamunhu iye BP. Chinotanga pamunhu iBP. BP iri kukonzerwa nei? Pfungwa dziri kuwanda, stress dziri kuwanda. Chikunza stress chii? Ndo chinozina mutukudzi chiya ichi.
acharwadzisa chii ndozvirapa kuti imimi bhilivhai kuti zvakataurwa nemadhokota ndizvozvo handizvo. Asi kana paine tumwe twamuri kufungira kuti mumusha atinomira zvakanaka, chivai magara pasi nemurume uyu, endai kwaari, akaramba monditaurira kuti aramba. Muruzwa inuzva? Akaramba monditaurira kuti adini? Bambo muruzwa? Ndakuunza vana wenyu kwamuri, mugare pasi newana, mubatsire chii? Itai zvese zvekuti arrangement yekugoiwa kwehembe, imimi baba yaresponsibility yenyu yekuti mutsvage wana sekuru. Handiti? Wauye wanofanira kunge waripo mugadzirise nyaya ichi. Hembe hadzinakidzi kugara nadzo mumba dzemufi. Kana munhu afa mukagara nehembe mumba dzine honzwa. Munozi makaroiwa, musina kuroiwa, asi zviri kubva pachi pahembe apa. Hembe hadzigariwi nadzo mumba dzemufi. Kana muzudzida wombereka muchikuwa mosvika motaura kuti hembe dzako tashaya anodzida, kana tafunga kuti tigowe hazviiti, takuendesa kusocial welfare, dzipiwe hadzo chii wanhu vari kutambudzika, nherera nechii moendesawo kuzonogoiwa. Wariko wakazvanda wari kuzvita mazuva vurosienda nyora kuti hembe dzangu ini kana ndabva hadzigoi, ipai kupi ipai kusocial welfare, wapiwe hembe wapfeka. Munhu kana ariyo zvakasiya taura kuti ndozvandiri kuda, zvinobvumidzwa, zvinoitwa. Asi uyu manje tatototaura nehanzvadzi yenyu, munopisisa hanzvadzi yenyu maoko. Hanzvadzi yenyu haina maruramiro ekusunga hembe dzababa. Kunana sekuru munofanira kutoripa wana sekuru kuti akaita basa risiri repi. Kuzi pamuchavasumudza ndo pachatanga mubvunzo wekutanga kuzi akambodzisunga hembe dzacho ndiani. Saka nyaya yenyu asikana, lower yourself to malevels echi ewana, mopa murume wechigaro chake chechibaba, modzosera respect hembe kare, mowirirana. Kana paine padaudzwa sorry poitwa chii? Poitwa sorry, mogadzira zvinhu zvikunetsa mushababa. Asi bambo, handisiri kuti ka zvatiri kutaura izvi ndezvokuti kana maoko enyu akasvipa zveshuwa mahwanda ba, hamuna kuhwanda ba, because pamberi apo kana akasvipa tichaabata kuti akasvipa. Titesere bambo? Titesere. Kana maoko enyu akasvipa bambo muibva waziva mukati nhasi ndapunyuka, hamuna kumbopunyuka babambo, murimo muneti. Nguva ichadini? Ndosaka tungoti ngatimbope mukana yekutaurirana nekuwirirana. Kana matadza muchidzoka tizozoone isusu zvatatida kuzwa kuti mambo makazofamba makadai pamwe imba yemamurugarisa muningina kuti asambosumudze musoro kuti asazive kuti ndo pari kutambwa bhora. Wakawanda unozviita ka kuti iwe usaite mari, unoziva uyundisenzere, ndio unobatiswa bhegi re10,000 unofamba naro every time. Asi aubopi kana dhora, iwe chaunobudisa hapana, chaunoita muupenyu hapana. Asi urugara wakatakura 50,000 yemunhu mubhegi. Zvinoitika futi izvo zoti makaisa imba iyo mamati kuti vasaoneke, kuti vasambofungire, rikandovape 34 years vachigara mumba, kuti vasambosumudze musoro. And every time chitopinda padhoo watopedzwa, uchibuda padhoo wapedzwa, uchipinda padhoo wapedzwa. 34 years makadzimaidzwa. Ndosati kuti handizvozvo kuti ndo zvakaitika. Asi tati baba, kana zviri izvozvo makaita baba, zvafumuka, chiendai mogare pasi nevana, muchenese maoko kana akadini, kana akasvipa. Kana akasvipa ngaachene, kana akachena ngarambe akachena nekusingaperi. Mazwa bambo? Kana akachena ngarambe akachena nechi nekusingaperi. Handizvo? Hakuna angu akachena. Anozviziva nditi kuti akasvipira papi kana kuti akachenera papi. Chiendai
maenda baba sakadi andizvo kana mwana pako modzoka tobatsirana chatiri kuda kuti paite siyana dambudziko ridii dambudziko ripedze saka enda henyu unofanira kupera ende pasi chimwe chindandoda kutaura ndechekuti iwona akwanisa kutaura zvawo zvekuti ndakakuchengetai ko zvemakatirwa nababangu zvingati zvemakatirwa namabedu zvetinoziva tinozviziva isusu madi mataura kuti ini ndakamutira chakati iye akanditira chakati madi kuzvitaura makatidzidzisa si kobabangu mwana uchienda sei kuna baba mwana ndio ndakuona mwemwe yapa muri Discuss TV, inonakidza zvekuti